Bolato, Mr. Parkerson, Bolato engineer. Mr. Kuda. You use good trend and you there. Go by news, ZBC. And when Muramba, you know, grew up in Grinda. Badizato, Itamush. It does not mean much because those guys were in detention or watch. And I'm watching over my immigration trial. So guys, sort of like a relief kuniwamu. From what those who realize that it's good to be home, to be back home. So not the genius in this routine because Anza Asra Pezza. Sapa first picture away as what you mean to go to. Never picture your footage. Yeah, of course, because as not is not as Zimbabweans. I remember my Nigerian, my history, my Romanian, white and my charter flights. With one wounds on a regular 20, 30, and 50. Bajin Josh Wagata, I know the volunteer return. Postponing must perform on the volunteer return scheme. But Radzoga owns and criminals. No matter as well. Yeah, both the Joshua pays a sentence. Sana pays a sentence. Pakaswa, I don't know, can actually with any foreign criminal and 12 months sentence and above is liable to get deported or revoke citizenship. Some of our Kuda who fight among the citizen will detention. All right. Saka chimbotudza paNyaya dzekuti anzi kuti vanhu vazosvika pakuzobatwa hanzi pane chimero chinenge chichiitika here iko kumazimba anenge aingomererana zvinombonyazofamba sei chimbonyazokutaura. It's not mererana, but see the thing is kazhinji kacho kana munhu uchipiwa visa uchisvika, let's say kuti mwangu ndamutumira ticket auya akauya paanotosvika paairport anotopa zita rangu inini ndifanira kunge ndine citizenship, so anofanira kutopa zita rangu neadress, surety inenge iri yangu yekuti wasvika kunogara nani, anogara naMr. So. Saka vanotocheka kuti ndine enough space kana kuti room yekuti anofanira kuzogara, ndine mafunds kuti ndokwanisa kuita se kubatsira pachikafu, transport zvakadaro. Saka akapiwa visitors visa 6 months. Pazhinji vacho pa6 months ipapo ndo paanobva ambotoboka. Paanenge atiza paya vanouya kwandiri because inini ndindakaita surety, ndindakaisa zita rangu kuti aiwa anenge achigara neni. Saka kazhinji kacho ndo zvinoitika kuti vanenge vakuuya kune munhu akaita surety. Guarantor. Kuchimero ako hakuna here chimero kuinge. Chiriko kazhinji kacho special relationships ndo akanyanya. Because obviously ngozi ati number yezvimoko zvakawanda, saka munhu anenge ane 2 kana 3 zvimoko. Saka kana ane 2-3 zvimoko apa anenge asina mapepa. Saka zhinji kacho nyaya yezvimoko kana kuti nyaya yekuti vanhu vakoretana mari hamunobhadharana something like that. But on a normal basis vanhu havazoitirana chimero svika pakadaro because vanhu vanenge vari same situation kazhinji vacho. People that understand kuti wangu haana mapepa wangu achitobatsirana kuti hai unokwanisa kushandisa national insurance number yangu na number dzichitupa kana chichivira Hwezha tusenze. Saka chimero chine chitoitika cheche ndechekuti pamwe vanenge vasingawirirani vakatomakana vanenge vakatomakana nyaya dzemadhiridhiri kana nyaya dzekwereti. Kuda, how long does it take kuti ndikumerure kuti zvako zvikudhakira? Is it a full way here kana kuti tombotiwa kuti kana kuti madhiri madrugs ndowanda kumerura zvinotora time yakareba sei kuti ubva watokandwa kuZimbabwe? Uku vanoti inonzi
anzi innocent until innocent until proven guilty ndizvo. Saka munhu angongutira chimero zvako but still kana vasina enough evidence yekucharge hapana zvinoitika. But still vanhu vari kupara mhosva yakusaid because vanhu vakadzoswa mumwe wacho pane mumwe anga aitonzi akakutouraya mukadzi wake richichi. Vanopara mhosva sure and mhosva dzacho dzakasiyana siyana. Hauchaoneki manje kwidza yeti. Mhosva dzakasiyana siyana. Dzimwe mhosva ndedzima relationships especially marelationship anonetsa because kazhinji kacho munhu anenge akatengerwa tiketi nechimoko ndozvinoitika kazhinji kacho. Chimoko chozoti mufesi akutoshi chimwe zvimoko kusaidi chimoko chotanga kutoa mamwe machinda kusaidi then vakutanga kuita inonzi domestic violence. Muzopedzisira waurayana. Ndantori nemumwe mudhara paprison ndandiri akanga kupedza sentence yake ye17 years akauraya mukadzi weZimbabwe. Taurisa. But kuona zvinoitika zvacho ndezvekuti zvinenge through depression stress yekuti kazhinji kacho vantu chinda haana mapepa saka asina mapepa ndiari pamba ndiari kusuka mapureti ndiari kubika ndiari kuita sei ndiari kumhanya mhanya Wedzera ndianenge ari amai pamba mukadzi ndianenge ari chibaba kazhinji kacho saka kuti uchizoda kuvoisa manje kuti ko uri kuenda kupi imba yangu imotikari yangu haungadudze zvikuita murume anenge achingozvimba agara pamba chikubuilda saka muchine anga akazoita fanira kuti mukadzi akanga kudana manager wepagraft pake zoti manager aitoya pagate pake achiyo zotora mukadzi wake kuti achita workmate vari kuenda kubasa saka vazoita fanira kuti panight shift kwake anenge ari night dance Wedzera so marelationship ari tricky. Alright, saka unoti chine kune vanhu vakadhipotwa wewe because unoziva kuti vakadhipotwa umwe wacho anopedzisira kutozvikitisa uzasi izika nekalife kaunenge wajaira ubva wakandwa kujecha kuno. Saka vanofanira kuzvikitisa is because of kuti munhu unenge waya kana kuti usina mari kana kuti munhu unenge usina kutenga imba usina kasi most of the time chinoitika kana ndechekuti pressure yacho is more difficult to explain because zvangofanira kuti mupana zvinezvi ane 17 years womenisa kujoza ane ma30 chakadaro 35 36 ubva wangomudzosa kunoka 1 picture yacho inongochinja ndozvo vakaitwa iyo ndozvikuitika kuna vanhu vazhinji iwewe wakazvimirira zvimirire of course one of them saka pressure yacho amekuti wakazvikunda sei ndinozvikunda nase ndibwedza kuti ndizvikunde but hey unotombogaya kuti madezi anandiri kuilanzo because ini ndakataka short period kengopara mwake 2 years from 2013-14 ipapa 13-14 beginning 15 ndoba ndakasungira 15 sapesa apa ndaisenza ndaita saka kana ndisingasenzi ndichitotumadhiri oti kuti watenga tengesa utenga muti watenga tikati Wedzera zvisina imwe crime mukati zvoti macommunity officer vakatoshamisika kwanzi yotogona chikoro uchiperekedza vana kuchikoro everyday uchinovatora vana kuchikoro uchimboita kuti magraft chii chakaitika saka kudai ndakangogara ndiri munhu wemhosva from dera ndakasvika kusvika ndai understand kuti alright but ingoti pamundezvamari kuti marasikiro acho andikaita ndapedza ndazongopedza narasikira kuno pandiri kuno kwacho ndazora kuti but still dai ndisina kuzopfila mafomu aya mavolunteer ndichiriko because adjustment yacho takes time. Kuda, it's a very good question. Maybe I may go astray. You encounter a situation in deportation, and maduza ako anambo involve made angare say ekuchaga mari in an illicit way.
since uri kuno kuZimbabwe, would you accept me ndadeportwa ndaita murder? Well, pane zvakasiyana-siyana. Pamwe waita accident uchidrive unoshamwari kana kuti but pane medha yekuti lese kuti shamwari neshamwari ubva unomedha shamwari kana hama yakana izvizvi. Yecar accident togona kuti sort is capable homicide. But manslaughter. Manslaughter, banga, stabbing. Over and very ngapa news. Also, the next week ndikuburuka pa Robert Mugabe airport. uchikwira muzupu kone Changanbeg. Unondi accept? Well, it depends with how close we are, because kana Jesu cheshe vanoregerera Mwari chevanoregerera. Of course. But acceptance yacho in a sort of like my levels acceptance. Because obvious kana kuti munhu akamboita manslaughter ndizvo kuti akatoita zvokutora munzovora haungazomboti iwe kugara nemukadzi wako ndikugara nemukadzi nevana anditi newe uri patenika oona mufesi wangu ari kuuya achii chero ari mufesi wangu wekuti ndinoda mubatsira iwewoka haumbozviaccepta because ungoti mufesi wako uyo akaita haizoitike. So that means that kuna vanhu vari kudiaspora vakawanda, you have to be very, very, very careful kuti mamwe ma-offenses haasi kuita sei ekuita because wasumba mako. I don't think kuti whether wauraya whatever race kana kuti ipi because anytime unoona kuti ase chinonditenhera ndaenda kugraft ndokudzivana twese turi muswimming pool ka kwamonywa. Ko panyaya dzekutombotwa deportwa nditi maproperties ako anenge asara kuengland unokwanisa kutsvaka munhu anokwanisa kukutorera maproperties kuti asende kuZimbabwe. Depends on maproperty acho ukatenga nemari yekusenza first of all. Kana watenga nemari yekusenza tomboti iwe wanga waita zvemadrugs wakatenga nemari yemadrugs vanofanira kunge vane evidence kuti atenga nemari yemadrugs because kana ndakatenga necard rangu bank card salary yangu ichipinda imo kandeibhenka mari cash andikutenga necard havana proof saka zvinoenderana kuti maproperties saka masini anokwanisa kutosendwa kuzima kwanaoni munhu anokwanisa ngoita sehembe mafurniture machia zvinhu zvacho kazhinji but zvakaita semotikari vanomboda kuvheta kana vatenga imba kuti vanoda kuvheta kuti zvakamba sei because like account yangu mari ichiripo handikwanisa kuwithdraw haikwanisi kutumira. Right, another question Kuda hands my friend. Yekuti ini ndadeportwa iwe wasara uri ikoko. Kwasara uri ikoko kulanzwe ikoko kune maproperties angu including paunotoziva kuti apa pane access yecash yangu. Vangani vanokwanisa kuziva kuti Parkerson adeportwa rega timusendere zvinhu zvake ikoko. Vakawanda vanokwanisa kudaro because law by law zvinofanira kupiwa muridzi kana muridzi wacho atadza kupiwa zvinhu of course pamwe zvinozopedza vaita sei zvavaauction right. Question yangu yakaenga pakuti paudrug dealer handiti ndadeportwa inini asi iwo ndo waindituma kuita madhiri and patori neshare yangu yesay for example 500,000 pounds. Kuti sine rate yekuti handifungidza kuti ungandisendere mari kubva ukoko kuti Parkerson oshare yako iyi. Depends futhi because kuna mari dzemadhiri easy come easy go. Dzemadhiri is not guaranteed because iyako kudziva kusenza ndasara ndine card rako of course
kana chitotaura nyaya kana pachiboys kuzimbabwe tiri mazimbabwe ndechitosimbiswa kunzi aiwa pakazomutumire mari yake because mari yake yakasenza but yemadhiri unetsa because yemadhiri hapana unozoti yakafamba sei kuya kwayo kana tiri kuenda zvakaita sei saka ine question mark. Alright, Miran Kumrovu. Once again, Mr. Kuda, I know deportation chino traumatizer, chino bowa, and there's no to kanganisa. Where they are talking about the trauma, that's a trauma because Taurisa Mr. Kuda. Because kana madream chaicho kana music chaicho kana sometimes pane zvinotofungidza futi weze. Yes. Kana film chaicho utoona film pane film dzanoroona iko utoona film ivarinofungisa saka ya trauma. Trauma, I understand. But otherwise kune vakadeportwa ndeipi best advice ungavape because I can see kuti iwewe kalevel ketrauma kakanenge kakatopfuura. Akasati kapfuura. But try to adjust. Yes. I mean ungaadvise kuti kune vakadeportwa vacho. So I could try to advise that as soon as try to communicate with one can I family, can I relationship, then try to contact my solicitor, my lawyers, immigration. The applications for Mangurenje neku try kuti kana une vana visit kana visit chiita because bazo kazhinji kacho wakuita cut off kune vana ne family ungoita cut off guys wakuita Ameneko zvino stress because pane dzimwe dzenguva dzekuti vanhu padhini vamwe vanenge vachitaura nemadhoni ko mwana wako takazogoti ari boa itokudei saka zvinofrustrate because vana vangu madhona every day pamayezi esaya I had to look after every day. Last but not least, ndeipi wafuti advice unodzo vachiri kudiaspora ikoko towards vachiri diaspora advice ndika muramba china issue advice ndikato ndeuti kana uchitokwanisa vasati vauya kudo vasati vadeport try to make plans ahead kuno kwacho because kuno kwacho wakasvika une at least direction isikati graft kati projects because ungosvika nekugara ungozospenda mari yacho kana tishoma taunongoona hatukutoto zvinofrustrate. wakadzoka une tumbichani wangasana na sendi mari takatopiwa office akatiperekeza vakati 7 watozomzvirwa tsitsi wada vachideka kuti actually you're a nice guy, you know, so can we talk about kugara papaside because ndaijabuka ndakazotaka kurealize kuti hazvina kuita it was too late but akataura nemafesa chikobvumire kuita zvakanditaka confusion yake saka ndakambojabuka ndamutenge vachiti but pandakazoita calm down fese yakazodesitadekadza basi things happen for this. Nobody to have bad, but still good in. They can do it. All right, that would traffic, but I'll pull my young woman. Now it's about 150. When the guy did that, 150 US. About can I go for a few about ndakunzwa kudaro but dzinobuda ere mari dzedzi azhinji yacho hazopiwa but by law unofara kupiwa kana ukatoapply zvekuma mari inotengera pa 750 kuzoya tenga 500 750
1,500 kana 2,000 agara 2,000 unongoipiwa ka100 unopiwa half uriko unozopiwa half yasvika nokuti nekati zvovharana sari pandakafila fobure terms and condition acho ndakaverenga chiti kuprocessa mafomu nekuzonikira zvese zvotora 3 weeks saka pandakasaina ndida kudzokera ndakazoshamitsika after a week and a half watouya kutora mafomu amwe vasitaaita aprocess safadi kuti mari dzacho suitable varupiwa mari. Otherwise kana munhu wadeportwa wamuzimbabwe wareva kwadzokera kwacho sekuona kwangu inini haufanira kuramba uri in denial kuti ndichiri ikoko Of course. Because kune vanhu vakawanda vandakaona inini vekuti sentence yake yese haiperi asina kuti pandandiri kulangeshia pandandiri kwakati zvoti unodzimara wanuisance pavanhu. Yeah, of course. And zvinokudefocasa kurarama chini. Of course. Kwaunenge supposed kuita because sometimes vangotaura kuti munhu unofanira kugara wakaprepare kuti whatever zvinogona kuitika. But you know kuti unogona kufailwa nehama dzako. Uchindisendera mari iyo kuda mukoma wangu, uchindisendera mari kuno kuZimbabwe. Ndichimisisa mari iyo. Yeah, zvinoitika. Saka I take it good or bad luck. Mari yake yese iwayo. Saka denial ndio panofanira kupinda ipapa kuti haufanira kutomboramba uri mudenial uchiti apa ndikuona denial ichi unongo usina kurealize kuti padenial most of the time is sort of like unongoda kuedza kuexplain kuna vanhu kuti kwakamira sei upenyu hwangu uri sei uda ku rakidza lesei kuti culture yakambogara neculture samaculture akasiyana inyaya dzimwe dzedzo kuti ungosina kurealize but kune vanhu veshe vanonga vachiteerera havangaramba vachiteerera nyaya idzi kazhinji kacho se vachiramboteerera vanononge kuda kuvhaira nezvinhu zvisisakwanise kudzokorodza zvachose saka vakwanisa kuzviadjusta iweyo antena yako kuti zvii kuti aiwa ine hancharamba nchitaura kuti ndaimboona bhora kuwembley stadium zvinhu zvise ndononge zvinofireball zvafanira kuti for example hadutaura vanhu vakawanda ndamboita business unotozoona kuti apa ndikurasika kapa ndakuramba nchitaura kuti ndakambodaiso ndipo unoona kuti paunozocheka unoona apasisina munhu pasaidi pako dzangano waiziva saka uzotoda kuti aiwa dhiri atopoka kutongotsvaga chingoro apa ndakutoita zviripo indowe ndinoonawo zvangu kuti inoita kuti you live healthy. Yeah, but still but vashoma vanokwanisa kuita zvauri kuita vanonga vadeportwa pausaid vashoma vazhinji vachona hey but it spins upside down kana wakangwara Clinton kana wakangwara usaengage nevanhu vatori muclass struggle newewo. Of course ita kuti kana chibhenzi chikauya apa kapo usafoseredzwe kuendeswa kumwe kunhu kudhibhoniye kuusingafudi ngomutaurira direct kuti shamwari handina mari ye10 kg yehufu handiye apa wodzinonitengera hufu apo but it spins upside down especially in a situation yangu pandaitaura nyaya kusaidu ndiri excited ndakatozorealize nyaya dzechinezi dzakutobhora manasipedza ndazongoti okay taakutaura nyaya dzeway forward. Yes. Saka takutaura nyaya dzeway forward upside down kutaura ndikuedza kuexplain ndekuti vanhu vazhinji manje vanonga vakuya maiona diaspora uyanga ari diaspora sekenezvi ndo masichas andokufesa akutoti tiudzeka vakuda kuti uchitauraka but wakataura kaitonzi baranziyoagara sanonzi tanga nyaya yako wada kuti taura nyaya yako ubva watonzi aiwa ndanyarara vaiziva tikutaura iyo kuda kana uchitodriva life yacho yekudeportwa iyo usatarise maremiras tarisa kumberi chete because kada kuti angambotarisa kumashure uku aindi vanhu vanonga vari anonga varisona-sona ne vanonga varisona vangoti vangoti bvanzi akadeportwa
Utudza kuti chinge. Itoshuwa nekutotanga nekutoti skadi yacho iri kuwanika papi. Exactly. Kutotanga kuti I drink amarula. Zvinotena kuti sawa. Others are thanks for this interview. And I'm happy. Shout out to the advisor foot. Most people variko kufuti kunamata kukuzi kazhinji kacho uri ikoko haizi nyika yedu. Saka kana siri nyika yedu tofanira kugara tine faith naMwari because kune vane culture yavo, but isu culture yedu kuno ndeye machechi. Because kunoko vanhu vazhinji unozoona kuno vanhu vazhinji vanoenda machechi Sunday. Saka Wedzera kunamata mufamba naMwari nekungoita zviri straightforward magraft chichibozi mhosva yaibhadhara mari mhosva pamwe inenge yakatowanda zvokuti but takazoona kuti kuwanda kwacho haisi kutanzi Unozokosta. Easy come easy go. Saka kana muri ikoko mune mukana namatai muchisenza nemagraft chaicho chirongo futi kuno kwacho kuti toita sei kuti wati uchipa mhosva vari kumbopara mhosva ngawatomira ndika ngawatomira with immediate effect. Was any time unoona ngodzoka nechanga nibhegi rako nekuno kwacho hakusikuita uchingobvoko kotoda wajaira exactly ana Parkerson ndokorozotumwa mogo kuchinaya kana mufana diki chaicho kana magezi akona kuita sedza rakukwata. Saka vanhu vajaya vanongomanga negasi mwana saka we find out kuti adjustment yacho it takes time. kuno kumahwambi kunoko haazvishuwa mahwambi kuzi izvi kugara kwandakaita izvi kugara kwandakaita ndotombosuwa madoni ndotombosuwa maopportunities andakainvest ese kana macourse kana macertificate aye ndinawo kana kuti let's say mari endeitofunga kuti mari shoma kuno kunenge kawanda because vanganyingoti ndakazoita mari da kunotenga imba kuZimbabwe but ifainde kuti tinototora kana 10 years chekuti utozonzi kana topfuura 10 years munhu achingoti tozotenga imba uzosvika pakukandwa pakukandwa kujecha exactly sati waitomboita kana anything saka kuti une hama neshamwari dziri kuno vari trustworthy kwatumira mari kana ka 500 cheko yakai mari yakatowanda kunotanga project but hairibo Mr. Kuda maitapo saka one love to everyone and stay blessed. Try to be good and try to follow 10 commandments. Really bon, sharp. Thank you.